Up to the headlines, it's time for Coolian TV. Real stories, real voices, that's Coolian TV. From Zimbabwe to the world, it's Coolian TV. Breaking every big story. Gore rinera kudyiwa rinopisa muri yeZimbabwe zvatanga manje regedza tipinde munyaya dzevanhu nemusoro baba. Kana muchinge manga makateerera nyaya idzi kubva kudhara, ndini ndinyaya metizhen inini ndinoweka nyaya kunge mets, ende kana muchinge matondiona ziva kuti zvinenge zvatotanga, panenge pakuda kutorohwa mbiti sembiti, kuponorwa vanhu chaiko chaiko, tichionesana nyaya dziripo kuti zvii zvaswera zviri munzvimbo. Right, nhasi president Emerson Mnangagwa vanga vari Kumasowe Joan echishanu kwana madzibaba Mozi uko. Mozi boy uko, Mozi amenotanga achita sei, Mozi wadedza wa Mnangagwa kwagarisa pasi kwabvisisa boots itapi ipi yoyo. So nyaya iripo vaMnangagwa vazobuda vachitaura mbune baba, vachitaura pachidziro pavo vachitaura kuti zvoni it was an honor to join thousands of congregants today at Gwanzura Shrine in Highfields, Harare for the Joan Masowe Chishanu National Spiritual Conference. The church remains a pillar of our society. I commend the Joan Masowe Chishanu leadership and followers of your commitment to national peace, unity and hard work. Your community-driven development projects, support for healthcare and proactive fight against drug abuse align perfectly with our national goals. As we journey towards Vision 2030, the strong partnership between the Second Republic and our indigenous churches will continue to foster social cohesion and economic growth. Together we build our nation. Ndo mashoko abuda achitaurwa na President Emerson Mnangagwa vachinge vapedza zvavo kuatenda musangano weMasowe. Iyo mdhara iwe mdhara unokwadzwa nevana veZimbabwe. Ngatipinde mu-comment section mawa Mnangagwa titange panapa. Ngatangei if you are ready. That white garment no longer has any meaning. White meant purity. This is why the service began nekureurura. Now you grab any notorious rascals from the street, give them the garment, make them attend the church service for 5 minutes and let them go back to their notoriety. This is a serious corrosion of the church. Satan atora chair akugara mu masangano church. Those outside the church are now close to God than church goers. Ndo imwe nyaya iri kutaurwa nevanhu panapa. Vanhu havasi kufara nekuda kwezvinhu zviri kuitika izvozvizvi, vanhu havasi kunakidzwa nekuda kwezvakomana makutohumiliata mukuru nekungoatenda kwaangoita chechi. Unogona kutonyara kuti angomana dai zvanga zvanhingiriki nayo, saka dai mangomusiya henyu ari kudheni kwake achiita zvimadhiri zvake zvaanga achiita nana Collins. Ameno Collins uripo here kuti Collins nhasi wamuka sei Collins babo marudzi anditi umwe wari kubuda panapa achitaurawo zvimwe zviripo, achitaura kuti mudhara iwewe unofanirwa kuenda wachembera vanhu iwewe. Hanzi we have enough of you. Everyone is sick of you. Apa mamwe mashoko acho andikwanisa mataura anga achitukirira kuti akutuke vanhu havachike kutuka ndo chikaini vanhu musingachike kutuka omana kuna vasinga vari kwero vasingachike kutuka Mnangagwa omana kana musingachike mutuke muri kumba kwenyu iko fana panditaure nyaya dzenyu matukire munenge mameta. But you know, this is something zvokuti even inini I'm still in shock kuti ndichiona kuti vana veZimbabwe vari kutotaura zvavanoda pamusoro pekuti munhu atoatenda kuchechi. Machechi aya futi boy bozi relationship yavo kana kuti the way yavari closer to each other itori ne question mark already. Itori ne question mark yekuti tinotoda kuti titoshamisika tichitobvunza nekuti ndikuona vamwe vari kuti just asking what should we expect to be achieved in 2030. Can someone please list the targets so that we do variance analysis come 2031.
hapana chekuexpecta shamwari. You know what, these guys vari kutongorarama life as usual, hapana zvekuti tinganhingirikena. And vari kuti kindly asking why the National Spiritual Conference is represented by one church yet it's a national thing, right? Zvinoitika ndezvekuti patinoti tichiti national thing, iyo vari kuita nenhingirikena yayo, maybe some pastors are lazy or havana kunge vajoina chidhiri chacho. Unoziva kuti machechi awirirana futi pachaona dzenguo chena idzo dzidzi dzinenge dziri padhuze naSatan, ivo vachitodze magitari ndo kuna Lucifer wacho ikoko. Saka don't expect kuti zvichinge zvichiendera papapo. Umwe ari kuti what are you doing, what you are doing is a good thing, but mudhara tokumbirawo free education nemushonga muzvipatara ka. Musazongonyanya kuisa focus yenyu kuma individuals ruzhinji ruchitambudzika nekungotera zvimachechi zvenzara. Iwe chechi Masowe ndiye nzara here. Sei vachidaro mazimba muzadaro vazimbabwedzi vanochovhera vana unoziva wakufonerwa vana yakanzi president's office unoextradite vakasanyoka vabhunodzi iwe tagawe kuno kupa timbobvunza zvatoda kunzwa zvakangooma. Takadzidziswa kuti baba havatukwe kana kurambwa uye vanongofanirwa kupiwa respect yavo yeubaba chero zviome sei. Asi apa makutituma mana ichimbobira izvo zvezvi iri vote unoita zvose kuti nyika ibvume. Kwasara kuvaona kuzvigure as long as zvaunganidza vanhu, sezvo kumasangano nyika ichienda B3 yakapedza zvose. Alright, zviriko zvinoitika pavanhu vese apo. Pakashaya kana 1 akaratidzwawo here kuti pane zvikuda kuitika kuna mbuya nehandabhoti. Hakuna chinonzi kuZimbabwe hakuna maprofita. Kana kune maprofita ndevaya vakudya musoro wemagora, vanodya musoro wemagora nga vari kudya musoro wehuku. Kawamuna madzoro ehuku akagochwa kana zvatinoita tichitenga kuno kuti mapresident tichiti mautwana ndizvo zvatinenge tichikotikikidezvezvezvo. Zvakaoma kuwana miwiyowe. Uyo muchinda uyo akati Simbe ane tsvimbo ndiani wenyu, ane chigaro here mugovernment, is he part of your security? Yes, that's true. Vanofamba nesecurity inenge nemanhingirikini vakomana vacho. I think vamwe vacho ndizvo kutomanikizogerwa mazuda toda kumbena church, but most of them havana manhingirikini. Pachechi papo vatori papo pane security, uri security guard. Basa ndorimwe basa rakaoma futi iro riri. Kozi kana vakupinda muchechi unopinda muchechi, kana vachienda kunganga unopinda munganga, unenge guard pese baba. Kulaiti nekuchiedza nekurima kustove mumicrowave nemufiriji ino tunosara nemunhu akakwana here. Unenge uchingoitiswa zvese only because these politicians vanenge vachitsvaga mavotes. Zvinenge zvichingoitika. Komborerwa president chokwadi, but manzi mangopinda kuchechi kwangu kudi iyo shamwari chimbomira kutaura zvekudikideyo. Toda kumbonzwa vamwe vari kutaura zvose zvinopatsanura mukurarama kwezuva. Asi 2030 makazotiwanzirawo. Ndinoti Mwari ndakuwedzerei mamwe mazuva panyika. Vision 2030 nanase wiki newo. Alright, vamwe vari kukwirira nazvo. Unoziva kuti vamwe vanenge vachizvifarira, but it's always good. But ndaikumbirawo musvike kukariba vanhu varerukirwe, uye nyaya yekupazirwa kwezvizvarwa zveZimbabwe munyika mavo, since vanhu vakakuvhoteraika muvatungamiriri. No, I don't believe kuti vakavhotera, because inoziva kuti vanotoziva these guys they know manje. Zvafaa kuona kusafiswa, kusafa kuri kuita vanhu muHarare zvamuri kuitwa nekanzuru zvese is because muHarare Mnangagwa anombobvira akadiwa nevanhu, anombobvira akavhotera, havatomude vanhu muHarare. Chero zvikanzi kwatouya munhu new candidate, Mnangagwa anongodyiwa muHarare. Saka akatoona kuti these guys chero ndikada kutraya kuita nice to them, havambofa vakambondiappreciata zvamuchose. Saka ndosaka mareasons maakuona kuti kanzuru iyoyo yakadai so mukunyatsopuwa kudzosera kuti munonyanya kundidhairira stereki sei musingade kuti zvikanzi neumwe hai useless leader tsve zvekuadresa zvine basa rei
kusvika kukariba busy kuitiswa zvakapusa vana vako vese kushayiwa kana hwana nokuudza kuti mudhara makubuda offside. Ewe awana mapopoti racho amunozoitawo bada ati zvinodzoka zotiremera bada zvinodzoka zotiremera. Right, nyaya dzakawanda hama dzangu handingazokwanisa kuramba ndichingotedzera zvese zvamuri kuita, but a lot of Zimbabweans are complaining kuti hamutomboona nguva yekuenda kumasowe munogariswa zvemasowe dai mamboona nguva yekupfuura nepakariba. Ndo nyaya hombe ndaona iri kunyanya kudzokorodzwa nevazhinji. Zvimwewo zviri kuzotaurwawo nevamwewo ava ndinogona kuzozvishayirawo nguva kuti ndezvipi, but for now ndo patatingosvitsana panapa tichionesana nyaya dziripo dzaswera dzichiitika. Mawani. Alright. Muri Zimbabwe. Bye bye ka. Zvinedaro zvike zvichiitika. Ona achanombotyike kuti ndiani kana kuti ani. Ndakutyayi zvangu. Anyway, swerai zvakanaka. Zvamunenge mazofungawo this information zvinenge zvazvekwenyu nanguva yekuti ndingokuudzai kuti humiliation yapuwa mukuru papedza kutaura nyaya dzekusowe kwavanga vaenda uko dzakakurisa. Ndo zvandachida ndingokuonesai chete. Bye bye.